zvinomeka sure kuti Haapinde Nekuti Munenge Mavhota peacefully Muchingoti Tsepete PaZANU kungaita sei pakapongosara pane address 0 kudoti apa pandisi 0 tapinda second republic muri muno muHarare nekumwe madhorobha vachema kuti mishikashika yatidhurira mabhazi ari kutidhurira tikatanga program yekutenga mazupko ndofunga munogara muchiona hakupfuuri mwedzi mitatu kana mina tisina kuunza mabhazi matsva takazvipima kuti unze mabhazi anosvika ezupko 1500 achatenderera munyika muno pafirst phase tigoita second phase again yeanother 1500 altogether takaronga kutenga 3000 buses to make sure vanhu vedu vafamba nemabhazi ari affordable amunokwanisa kubhadhara kwete zvamanga muchiitwa izvi